Right, someday. Ngoma melody. More love more. Yeah. Aramauta ramule dzisa warusenjwa zvizvo. Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora mombe dzangu 2 vanga vandipira. Sorry, ndodzokora. Nyaya ndeyekutora mombe dzangu 2 dzavanga vandiripa pavakandidzisa mazino uye kuzotora nhumbi dzako dzavakasiya. Kutaura zvenyu melody ngoma taura kuna Love Momoya. Taura ndize melody. Ini Love Momoya ndakagara naye Love Momoya ndakagara naye 4 years 7 months. Tari 4 years 7 months. Saka tane 3 years pane zvatakangonetsana mupasi kugarisana kwataingoita. Saka iye akandirowa ndobva ndakabva mazino 2 ndobva ndaenda kunorapwa kuprivate mapepa achona zvese ndinazvo. Pandakarapwa kuprivate iye akabva atokumbira kuna vabereki vangu kuti mukadzi ngaasandisungise ndobva atotaurawo neni. Zvikanzi usandisungise ndokupa chii ndokupa mombe. Ndobva tatoenda tese ndobva anondipa mombe dziya. Saka mombe dzakasara mumba kwavo patakazoti iye akuti inini ndane nhumbi ine 7 months. Ndobva akabva atongobuda mumba nemumwe mukadzi wakugara naye. Saka ndakazoenda mumba kwavo. Zvikanda mai wachona mombe dziya akaita seakazodzitengesa. Akauya akadzitora nemukadzi wake wakugara naye izvozvo. Ndobva atengesa mombe dziya. Saka ini kuti ndimubvunze ndakati handikwanisi kumubvunza nekuti iye akabva atokasika kutora mapisodi ekuti ndisataure nawo. Saka ini handitaure naye. Ndakangonyarara. Ndosaka ndakati pandagara nguva yese pfungwa dzatosvika 4 years futi 3 months. Chibva ndatongoti ndawana kamari kaendende ndinomhan'ara kwamambo. Nekuti mwana futi haasi kuchengeta. Chiri kuherereka ipapa matopuwa chibva yamatora musasosiye zvinhu. Takasungwa. Dzevengani? 2. Ukozizwa mazino? Tsinya. Samurume wakatora mombe 4 years ago. Nekuti pakataka Pane 8 years ande pane dzimwe futi 4 mwana atosvitsa 4 years. Iye akasobuda mumba mwana ndine nhumbi ine 7 months. Ndobva angosiya nehembe dzake nemabheta ake. Saka ndauya nazvo nehembe dzacho. Masodzene anenge akumupera zvinhu ndiri kurwara ungaregere kurwara iwe uchiita udzinyi wakadaro. Nekuti iye wachana aisenda mameseji achiti chemberi. Ndikati ini ndofunga pandakadana newe ndakatonyatsokuudza ndiri kugara nakati. Ukati ngatigarisane. Iye mudiki kwandiri ndiri mumba kwari. Zvazvisiri zvechitsotsi kumba kwavo ndaenda nanasi kumba kwavo ndotoenda. Wakandipa mombe ukatora mombe dzako dzawakandipa. Unoziva kuti nyaya inondomukirizwa tikanyora tsamba izvozvizvi mumapurisa unorovharirwa nekuti makadhi achinawo ekumurowa ende kuti wakamutrika tobva tanyora tsamba kuti ongororai muongororei haasi munhu akanaka. Unovharirwa nawe kurowa munhu ende munhu wemukadzi for that name. Yes. Andikubvanza izvi. Saka uratiite zvipi? Uratiite zvipi? Ndikunyorere tsamba izvozvi zvito wataenda newe. Mambo handisi kundiurambira ndinenge ndori. Asi chirikundinetsa inini mai awa handina anokandagara nawo matauro ese matauro awaita. Asi chirikundinetsa ngechekuti vari kuti ndakwavarwa ndikavapa mombe. Kana tikafonera vabereki vedu kana kuti vanondipupurira kuti hapana mai pandakati ndavarwa ndikati mombe ndavapa mombe ndikandadii. Unoona kuti mazino avo angangobve mahara woregera kukusungisa. Handinabvira ndavarowe. Ani makadhi munawo? Makadhi ndinawo ende mawitness angu ini ndibaba wacho namai wacho. Ndo mawitness angu nekuti
pawanga uri kundisungisa wachinyepa zvawainyepa mazuva apera, munhu akatotengesa mombe yake mudanga ndimai wake wachitenga loya kuti usaende kujeri uchengete wana. Ende wanawo izvozvo izvi kuvhara kwawaita wanototora wangu wari panza neyeyo nokuti handina chitema nawo. Sadza ratinodya chairo kumboko kana wakatouraya mombe svondo rapera wakauraya mombe wakabva toti ine mugomo 2 tafadzwa yakatenda kanotora nyama mugomo 2 tikati samfiriji atitenge sadza bantu vanototi tigwe mutore chibage. Saka wakatotaura kuti pamombe idzodzo dzingakupe mombe wone kuchengeta wana. Nekuti mombe akatoti kutora mafoto kudai pawakandipa mombe wega dzikasara dziriko kumboko. Zvikana nemunhu wese andakandisina kana wabereka kana atowa wabereka iyo iwitness vanokwanisa kuyewo ndipupurira dati tochinyora here tsamba ukuise kumaposi. kana zviita mambo ini mai vanobva ndavarwa pamberi pedare handina bva ndausisa muroka ine yekuti takambouya kumadare nedzimwe nyaya dzainetsa nemumwe mukadzi. Pane nhau dzakanga waita watora chipfeko chemukadzi vanogara naye tikambouya kuno kudare pano. Saka ndakatoshamizika ndatozitoisiwa message already audare ndikatofona ndikabvunza zvikanje ndepano ndakaenda ndikazobvunza zvikanzi mazuva achiva akumberi. Ndakasvika pakuti ufenda kutadza kutotaura kuita sei wega ndiwe wakakumbira regero ndokumbira musandisungise. Ino wabereka wangu nenione kunzwisa nekuti munhu wandaiti udawo. Saka ndakati handimusungisa ndingasungisa munhu wandogara naye. Nyepo. Masita acho naye ariwa. Namba ya munomdare kune mwenye. Ndaisa ne wakatora chipfeko mukadzi uya atora chipfeko chemukadzi uya ikazvinetsa kuseka. Imai awa mai moyo watoshanda nawo kumazuva aya mwana wawo. Saka uroora kuti katoti saka ndo mazuva akanetsa nawo. Ikazonzi amambo oraiti ngaachienda zvakuramba ngaachindogadzirwa iye uya mukadzi uya. Unongoti ndinzo ungotaura Chibukile dental clinic your box church Musapa 22 2020 to whom it may concern. Ngoma refer Ngoma Melody, dear patient. Ngoma Melody was attended and treated at the above dental clinic after a family dispute, which caused her to lose 2 molars and gum laceration. I extracted tooth 48 on 17/12/2019 and left the other tooth 47. Since she managed to pay for treatment of 1 tooth, on 24 December 2019, I extracted the second painful molar 47 due to assault. Thank you. That's what she did. Dr. Mandizita. so because isusu investigative case yekuti kana wanga wachibvuma kuti ndobhadhara hangu ndobvuma mhosva dani rinoita kutambira. Asi kana waramba manje toita kunyora tsamba kumapurisa kuti zvakaitika uyu ndokukumbira ruregerero hanzi ndinobhadharwa asi haana kuzobhadharwa. Saka dare rinoona kuti ane mhosva aingoda kuti mhosva yake ipfuure chete uyu amurwadzisa then nyaya yako yotanga kuongororwa kazvo nekuti uri kuramba kuti hana kumuroora asi ane marecords ekuti akadi akarohwa and sekutaura kwake handao rakamboripota kuporisa
pamberi pangu vakatizoni musamunhangarire sezvo ari munhu akumbirwa kundokumbirwa handi ndinokupai mombe saka patakazongonetsaona nemukadzi uyo ndobva wakabva wazoti inda wakugara wese robva vanotengesa pambetsika ndakazonobvunzana muya wachona ukabva kuti akauya kuno kakatorera mombe dzake akasiya atituka panapa kana kukwirira nawo sikukwirira nezvozvo saka nditori nyaya mbiri iyo nyaya kuti munhu usaende nouri pamwe nemombe ovharekedza kuri ende kumba kwangu akagara pamakore ese kumba kwangu aigara hana kana zuva rakabhadhira renti komanizvo mabhebha patiri kuona rakabhadhara zino 1 treatment yezino 1 akabhadhara ndiani ndiye akabhadhara nekuti takanga rimwe rachina taifunga kuti tichadzoka papositibarazoramba richirwadza ndopaextract tatoita sei toita nekuti auya kaanoda justice ya mambo inini zvandaikumbira sezvo ataura kuti wabereki mavitinesi ndakamupa mombe zvisaka aiwa isusu investigative ndo mapurisa akaanozinga akuinvestigata izvozvo akudaro nekuti isusu hatibvumiri kuti investigate unless munhu abvuma hake kuti ndoda kuti ndiripire kukanganisa kwandakaita then todhirana izvozvo then kana munhu achiramba kuti handina kumurowa handina kudii asi uyo aine umbo tenda kuidzorera kumapurisa kuti andoite investigation tomunyorera tsamba ya ndaikumburoore pamboitwa investigation nekuti iyo icriminal isu hatikwanisi kuti tidii tiitonga nekuti uyo ari kufunga kuti pane 8 years nyaya yangu haiinvestigate but inoinvestigatewa nekuti pane manyepo akamuitira changamire kufunga kuti mukomana anofanira kunge achitofunga zvinhu zvinani pane zvaanotsvaka kana pakadai so mainvestigation zvaanoitwa shuwa achisvika papoint yekuti vanosvika papoint yekuti zino haringangokarukira iti ende zvakabatawo futi difference yekuti akabva abuda akuona fanika uyu achemberese kutora kwaapita hapana paanobuda napo anenge angofuririka zvake achifunga kuti t8 years ndikurarama but wasting time inototanga pachakayasa masina acho ndinawo masina acho nekuti ndakanga nomwanga ndatombotuma mwana kuti aende unotora haana kana kuora masina acho ndinawo musonda yachimhangara muno muchitonyoresa mapepa ndakatouya nemasina acho ndikatovarakidza saka mouya musemande mabharana angu nhasi haapo masvika mondifonera anofundifona moto so that tonyora tsamba kana kuti motoenda izvozvizvi oenda izvozvi moenda kumapurisa aripo obva andomumhangara aripo yanga yauya movharirwa ndinindinganatotokumbira futi nemadn futi ndikutosvida nekuti iye mashoko ake akaoma murumo aisanamaisinga achitukiriri ina anambobvira ndakaita kana chikomba kana zuva wandichigara naye asi izvozvo ndinakodzere kutozviita nekuti iye ane muchi ane mukadzi waarogara naye plus iwo wakachata inini handisina murume saka iye kana akandona nemunhu aafaniradziwa pamodai kungotaura pane here pandakambokurwisai kana pandakamboyamba kuchikuvisa mameseji pane musoro ndiri kwamuziti pakapinda mameseji ekuti ujoyce namelody waroyi muri kwamuziti kokosaamugoniirana mambo varipo mambo vari kuteerera unomirira kupiwa nguva namambo robert ainotaura ari kuseri kwechuru ari kuwe uyu muchinda uyu akarova mukadzi uyu
about 8 years ago ndobva amunyepera kuti ndokupa mombe bva ndomunongedzera mombe. Amunongedzera mombe uyo haana kundotora mombe dziya idzi, akuti achindotore mombe dziya idzi 2 uyo in the meantime akabva adzitengesa uyo ndokusvika kusina chimombe. But amurowa amubvisa mazino mairi akamunyengerera kuti haandondokunyengerera handokubhadhara kurowa kwandaita sori hako chichichi ndobva aregera kumhangana kumapurisa. Saka rinoda kuti aende kumapurisa isusu tati because ine criminal asi dai anga ari kubvuma mhosva yake taiti but ari kuramba achita kuti hanhu ambomurowa hanhu ambodii and so forth. Saka ari kuramba mhosva yacho. Saka chatinoda kuti mupurisa aende kuti andomhangare munyaya yake aripo. Mapurisa ndiye achazoona zvekuti nokuti inoda kuti investigate awane justice. Akamufurira kuti asawane justice apedza ndokubva anzvengesa. Saka mosimuka modi watora handikumbirawo mama hembe dzake ndandauya nadzo nebhethi rake. Izvo zvese ndoumbowo hwako iwoyo hwokuti aigara kumba kwako. Saka kwamupa izvozvo izvi paakuzodiwa umbowo painondotongwa uku ndoumbowo hwaunoenda nawo kuti aigara ndaigara mambo wakataura kuti umbowo ndimbouchengeta hwokuti aigara kumba kwangu bhethi rake iri hembe dzake idzi anga aigara kumba kwangu chimbomira kungoririsa mboyo chigara mumasuro.